Muonde William Simon. Vini. Mubauli Batapiwa. Hapo. Ndiye asipo. Mwana wangu. Iminu nuchitukutu wadla. Ari kuti asina kuyauda. Unoshandira kunze ku Czechoslovakia. Takamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirana. Yalembo dzako chitupa remari dana takazvo ndimuone William Simon achitaura kuna inetsi unochidotaurira mwana wenyu aripo ane mapounds opota achingobvisa muchibhadhara imimi mai wake aimbonetsa iyo kutanga mbere asi ndashama kuti nyaya yazodzoka yatova pachifu kumusoro wasina kumboyawo paruwanzi wachitaure kuti zvakati pendakasiira paya ndio munyaya mukuru wemwaungwe muno ndinozisiwa waunza kumunyaya kungoti sechiro chandishamisawo kuti waingouyawo kumba nekuti vanhu vaya pendakasiira paya dhani kuona wakungozvi anonimasi wako wauda kuti zvichipere taura yenyu kumunyaya mukuru kuti zvifape basa. I'm sorry, ma'am. Ini tunaitwa William Muhonde. Ndini baba wemwanasikana akarorwa na mwanasikana nini? Ivy. Akarorwa na Liberty Mbao. Mugore ra 2007. Akauya nepashoma paakauya napo tikazvigashira. Kubva ipapo haana kuzodzoka kwatiri. Chero inini ndiri pano handimuzive mukwasha asi ndambomuona kana pafoni kana kuti mhoro pafoni chaipa ndimuziva. Saka zvinhu zvakazongoti ndakazofunga kuti ndiri kukura handisi kudzoka kuita mudiki mangwana pandomuka ndisipo regai nditsvage kuti ndigadzirwewo twangu twakasaridzira mugare machi ichi zvacho kuti mai wabva wandotaura kuti zvakati ndine makopisi andinawo handisi kunyika mukashidza nozotika yatu tipe kopi toda kana mauya kuti mutaure nemuromo wenyu hii old copy torai torai uda kuti kana mauya udari muzadzise nemuromo wenyu. aiwa ndizvozvo pakuroora kwaakanga aita kwaishandiswa mari ndopaka US yanga isati yakuofficial saka mari yanga iri zvekumamiriyoni kuya saka tangoedza kuda kuti tingoisa maround figures ezvakaitika kare kare. Damage rakanga riri kana pa$500 tikati iye akabvisa $212 pakaita balance ye$288 rusambo rwanga ruri pa$4,000 akabvisa $960 pakasara balance ye$3,040 dare yanga iri $300 akabvisa $100 pakasara $200 mombe 7 dzemari 5 at $350 ichisvika pa$1,750 dzinotsika 2 yamai 1 neyababa 1 dzinotsika dzichizoperekedzwa nembudzi kune zvababa yamai inoperekedzwa nejongwe nembudzi. Koita zvipfeko zvababa pane suit yenavy blue, shirt yewhite, tie, boots size 8, belt, hat, socks nejazi navy blue. Zvipfeko zvamai pane chari, costume, boots, umbrella, black ne blanket ne purse. Kozoita kugrocery hakuna kuzenge kwakaunzwa zvinhu zvakakwana. Saka ndingati ndo patiri mama. Mati mimi makachajana ari mabonde. Yeah, na Pierre.
vaita saka uzokonvheta makonvheta sei tanga takungotarisa kurodza patiri kuita vamwe vanasikana vedu vatiri kurodza pakatari nomwe atakatorodza futi pane mwedzi mitatu yapfuura. iyo dare munoti chii nazvo kuti mambo zvikuratidza kutoti hawana chawakanga wakabvisa. Mari yakabviswa pakutanga yanga iri yekungozivisa nekuti waone kuziyana sezvo izvo zviti nyangwe nababa wasi uri kutoti handitombomuzivi saka yanga iri kuzivana nekudini. Saka isusu hatizotori zvimwe zvese ma1000 ari pa dare unongotora tinofanira kuva dziri mombe 2 kana kuti mombe 3 ndisuziva kuti wangu wakanyorerana saka tinoshanda kumombe mutombi wakanyorerana 1 zvawakatomubvisa zvinobata futi kuroora achitora sazvimuna 2007 kusvika nezvine zvinguva yacho yadini machirango izvo zvinhu zvakanyorerana zvaakuratidza kunge kuti uyo aenda akubva agara zvachose kuti dai pamwe tambonzwa kuna mai kuti wari kubatana here nemwana wavo ende vanogona kumutaurira here kuti aunze pfuma iri kudiwa kuuya kwavo kwawatoita maika zvinoreva kuti vatori munyaya vasakabvisa ndoti mwana wavo abvisa zviro zvinotondotorwa pamba pavo kuti ndio mai kana kuti ndio baba wemhuri mwana ndosaka ndaka wadaidzwa kuti waziye rora nderemhuri harisi reindividual. Saka takakudaidzai kuti muziye kuti nhau iyi ndenyu ndimi munofanira kuisa pamakadzi enyu motonotaura nemwana wenyu kuti nhau iyo ende tinofanira kubvisa usakabvisa ndikutorerwa zvinhu zvavo murupanzwisisa ndiri kuzvinzwisisa asi ndode mukana wekuti nditaure ndo watakukupai mukana apa mataura zvine balance nezvakabviswa komombe hapana chakabviswa hapana chabviswa ndisingazivi mukwambo zvaari kutaura ndisingazivi zviri kutaurwa ngemukwambo ndiri kuti mukwambo because mwana ndini ndakadini ndakabara mumusha umu ndakabva 1993 mamubhau kuzise dare kwendiri kuita ngekuti nyaya dzakuye kunani kune inini mai mwana aigara nani wana ndini ndaigara nawo asi baba wavo wanga vane mumusha asi wana aigara nani tati wana ndini ndaigara nawo imimi kana mai muchigara newana tambirai munochienda kuna baba hawapo wakazoshaika chakami mai vari kuti vari kuda kudauka bekutanga ngatichengetei mazwi mai wati ndiri kutokadzika kuti nyaya yauya sei kumatari zvichireva kuti wanga wari kutoiziva saka anga wachiregeri kudauka kupedzana dare nguva kuti wangadai wakava takatotaurirana tiri tega tukare takataurirana kumba ndiri pane kutukanaaiwa handisakamboatende dare ndinoda kuti tidzidze zvirezvo inini ndakashama ndichindiona pasi pedhoo reofisi paiswe samoni muri kupazwisisa paiswe samoni inini changokungochengete wana asi mumushanda kasodini kana maichengeta wana ndiminzi ndimi iwo wacho semukwambo handimuzivi mwana waigare kwaana mbuya wake kwaakakurira kwaakachengetwa but imi muri kutaura kuti mugoti ndini ndaichengeta wana maakuti wana waichegara kwaangu kwambuya munoora pamusoro ichangamiri kana changamiri eyo mai nhau iri papa ndeyekuti mambo wakudzidzisai kuti mauya kuzomira kudare iri asi dare mhurizwe dare mwana wenyu saka imi michimudzidzisai kwaari ikoko nekuti ndimi makamuchengeta imi ndimi mai wake mudzidzisei kwaari kuti kwaita mhosva kuno
Muzviramba bhosva. Ndinozviramba. Asi mwana wenyu here? Mwana ngewangu. Zita riripo mwana riripo rake ndiye Liberty. Inini rangu ritoripowo samai. Saka ndiri kupindura sekumirira inini ndakazvimirira. Aiwa, hamumiriri munomibhosva. Kuti musayawire dani. Tarisai kuna mambo amaita kutarisa ibhosva inoda vabereki kana kuti mubereki nemwana handiti wofesana natezvara wavo kuburikidza nemuroora wavo nemuroora wenyu wamuinaye handiti muchiri mese here kana wasiri Tori wese wakatorana last month kuende kugara nemudzimai wake pamwe chete. Isati nakona kumbosuma. Saka zvinokunedzii rusha chamuri kuita nharo imimi chenyu kutora mashoko mwanangu ndandiri kudai tezvara ruda chii tunhu twawo ndetutu asi mashoko ataurwa mwanangu ndekuti panoda kubviswa mari iyi dare rati usakabvisa mwanangu vanouya vachitora zvinhu kunene kwandiri saka ini ndinopfuka ngozi usakabhadhara chii mari dzako idzi handimomupira mashoko chete chete mari yototanga kuuya imi wotobhadhara zvemataura ndazvizwa chief asi hazvo kudare handina kufara ndizvo. musafara nezvo sekwari mwana wenyu Mwana wangu the way yezvaitwa ndiyo usvanitaka. aiwa imimi zviro hazviitwi nzira yamunofungidzira chete imi muupenyu hwenyu Musati munokuti mudari mune wota. Musi mukoko mazwa here mune wota muno. Ndazvizwa. haikwa kuti munhu anofanira kuita nzira yandinoda inini zviro zvifambe vanhu tine nzira kana kuenda munhu achienda Harare umwe munhu anokwanisa kuenda nekunyazura rukweza orowa rukweza orowa hwedza opinda uyo akundobuda ari kwaseke Harare atosvika Harare umwe munhu anobva nepamusapapa obva anda netsanza guru uyo anobuda obata hwedza ando umwe anotora chii nzira iyi handiti saka imi musati upenyu hunorarama panzira yenyu yamunoda chete kuti ifambe. There are so many ways to kill a cat. Vamwe vanoisa musaka, vamwe vanoiponda, vamwe vanoikanda mudziwa, vanoisungirira dombo kanda mudziwa, vamwe vanodii handiti. Saka haikwa ushushikana nenzira. Kana mafiro chaiwo chaiwo hamufi nefiro yakafa mai wenyu kana baba wenyu kana ani wenyu munotofawo nefiro yenyu iri different pamwe yakafanana neumwe handiti. Saka zvigamuchire izvozvo sezvinhu zvinoitika muupenyu. Nhau iyi iri very simple tikadai tatoipedza tatopa neimwe nyaya vanotogarawo wese wakatotorana wakatoenda mai tinoda kuti tivabatsire kuti kwaiyo kuti zvinhu zvifambe zvekuroora izvi zvinofamba munzira yazvo zvine gwara razvo iro zvinotora as long as ukazviita netime yakanaka. Once zvikabuda mutime frame yakanaka yekuti vanhu vari kuwirirana muchifambidzana zvakanaka ndipo unoona mukwasha akutora tezvara akutora yake nzira tezvara anotora yake nzira yekuti zvake zvimuitire akutotora yake nzira nekuti imimi makatofeila samai kuti mutine wana kuti waroore in good time. Ndosaka uya akutora nzira yake because from 2007 kusvika nhasi uno 2024 we are now looking at more than 10 years. Saka panga pama samai waifanira kudai vakatinha wana wavo kuti aiwa handidi kugara nemuroora asina kuroorwa, handidi kugara nemuroora asina kuroorwa, handidi kugara nemuroora asina kuroorwa. Achangamire mai Godlove kuuya kwamambo ndobvute kuti mutosangana ikoko
kuti wauye kwamuri iwo vanotezvara hazviiti. Ini kuti muende kwavari hamuna kwenda. Since 2007 inini mutotarambe kuti hamuwazii baba wemuroora wenyu. Iwo futi baba wemuroora wenyu havakuzivi. Naiye mukwasha wavo wakatotora mwana wavo chaiye havamuzivi. Saka uroti makagara zvisina ukama hwakatosanuka. Saka mauya kuna mambo pane kandara kuita kuti tigara munoba kana ariwo wanga atori kuamerica kwakatumwe munhu munin'ina wavo ndiye wakaitwa nawo mudare hatingopinduri ba manzwa here yambuya musimudzaroko tokupai chanzi yekutaura tiri mudare uchida anogara achitaura kuti hanzi zvinoimbwa zvinotaurwa nevanhu vese kuimba dare rinotaura mumwe umwe. Ndevana mai havada kutongozviremesawo nekubatikana nekuti mai vakanga vari kushako vanhu zvikaparara asi andikokuti iwo ndiwo atakura kuti amutoro iwo pavakanzwa shoko iri rekuti iwo kuri kudiwa pfuma havana kuzivisa ine mwana wavo vangotanga nekuuya kana vakadaro havana kutoita zvakanaka varizozivisa mwana wavo ndakadaitwa kudai nenyaya yekuti iwo havana kuroora vopira futi kuvarume vavo kumusikuvaridzi wemwana uyu paita mhosva mwana wenyu akatora mwana wewani asina nhasi haata kunoroora zvisinga kuremere imbobatsirana nevabereki vekumurume saka imubanira kuti inini ndinozvigona ndini chazvitakura noti tongotakura sekuzvitemba kwamaita ikoko kuti inini ndichanozvipedza mauya kuti inini ndichanozvipedza zvichataurwa zvese inini ndichazvimirira vanga vachiti ndinondoramba right ngatitenge order tingarambe tichirembesa nyaya iyi ingada yasopera kudhara mundotaura mwana wenyu kuti izvi ndo zviri kudiwa zviri pamapepa motaura kuti dare rati semunhu ari koko mwedzi kutanga kupera kwaAugust anobvisa 1000 mwedzi uchipera zvichireva kuti mari yaanofanira kuti abvise 3040 plus 1750 muri kuiedhaka plus 288 plus 200 and muruwedza mafiga ayo esayo edai wane makalkuleta edai maridzo ndiona kuti inoita mari yese plus 3040 plus 200 3040 3040 wastika ndagumira pamati plus 200 plus 1750 ugaita mari ugaita 5278 5278 right nemombe mbiri dzinotsika uye nehembe dzababa nehembe dzamai momutaura kuti hanzi namambo unofanira kuti ubvise 1000 kupera kutanga kwaAugust 30 by August 30 mwezi wega wega kusvika yadi yapera kana achipopera anozofona iye otaura nini toona kuti anenge apopera anokwa mari patete zvinto yatamboisa iyo kusvika mari yake yapera then ozotenga mombe mbiri dzaanoendesa kwatezvara
nezvipfeko zvataurwa izvi kuti Tezvara wanga achisununguka. Handi momutaura kuti kupera kwaOgazi pakashayika chinonge chabviswa mambo wacho wachauya achitora kumba kwangu. Munogara kuma-LDO basa. Totora ma-TV nechizvoenda ku-auction totanga kubvisa mari iyo. Saka wotomutaura kuti ngaasaite dambe. Makosi enyu imari Tezvara? Makosi tine transport driver from Harare back patakauya Svondo rakapera tichiripota nyaya yedu tongoti $50 yefuel 50-50 yemasamoni mari yemasamoni takabvisa 50 musi wekutanga 150 macost $150 kuedza yemacost all in all 150 kuita masamoni nekufamba kwaTezvara chisimuka henyu mudini akabasa siyani bhiro Discuss TV.